Vedare tinokugamuchirai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim, Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekei tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Anzi makadii zvenyu mukoma Nashe, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu. Inini ndiri kuona nyoka mupoto mushure mekunge ndabawo muriwo mune rimwe garden reumwe munhu. Makadii zvenyu mukoma, ndaita dambudziko ende pose pandiri kuona nyoka iyi ndinobva ndaita kuvhunduka zviya zvekuti ndinozotopepuka, but pandinozopepukira pacho mukoma ndinenge ndakatodonhera pasi. Ende nguva zhinji pandinozodonhera pasi panenge pasina kana umwe munhu wekuti anokwanisa kuzondibatsira. Ndava kutya kuti kana kakudonha aka kakangoramba kachingoenderera mberi, ko what if ndikazodonhera mumoto kana kuti ndikazodonhera pane imwe nzvimbo yekuti ndinokwanisa kuzokuvara. Mukoma, garden iri randakaba igarden reumwe muchawa ende muchawa wekuziva. Kuba ndo basa rangu mukoma. Ndiri munhu anongorwadziwawo nekuti ndangotenga kunyange chiri chikafu chandinodya handizivi kuti ndakapedzisira rini kutenga muchitoro. Kwandiri nguva zhinji dzangu ndedzekuti kana ndikangopinda muchitoro chandinenge ndapinda kana kuti panzvimbo panenge pachitengeswa hembe kana kuti bhutsu, ndinototsvaga nzira dzekuti ndinge ndichiba. Ndinorangarira kuti pane pandakatomboshaya mukana wekuti ndinge ndichiba bhutsu mbiri at the same time. Zvandakazoita mukoma ndezvekuti ndakatanga ndaba bhutsu yekuleft, ndakagara nayo bhutsu iyoyo handizivi kuti kwemaweeks mangani. Gumisidziro ndazosangana nesame bhutsu iyoyo but mune imwe shop, ndokubva ndazoba imwe bhutsu yekwa-right. Ndo zvandingori mukoma. Asi zvakaitika zuva iri ndezvekuti ndakaswera ndiri kubhawa, ndainge ndichinwa ndiri bachura, ndinogara hangu ndega. Ndakabva kubhawa but ndainge ndarohwa nenzara manje. Munongoziva zviya zvazvinoita zvekuti kana waenda kubhawa usina kana chaunenge wambodya, unoti kana wati inwei sometimes nzara kana ikazokurova inobva yangokutuma kuti unge uchienda kumba kunotsvaka basa. Ndakabva kubhawa paya ndakarohwa nenzara, asi ndainge ndichitoziva kuti kumba uko hakuna chainge chiriko, kwainge kuine hupfu nesauti bedzi. Asi muriwo chaiwo ndiwo wainge usiko. Ndainge ndisina kwekuti ndinge ndichizowana muriwo iwoyo. Ndakati ndasvika kumba ndakabva ndamirira kuti vanhu vange vachirara. Ndainge ndichitoda kutoseka mukoma because ndainge ndakadhakwa. Mukudhakwa kwangu ndainge ndichitoziva kuti zvinhu izvi zvandiri kuda kuita hazvisi right. Ndaiti kana ndikada kuseka paya ndaibva ndazvibata muromo kuti ndisanyanyisa kuseka, but zvose izvi nekuda kwekudhakwa zvainge zvichindiitira fani zvekuti ndakamirira kuti vanhu vange vachizorara kuti ndikwanise kuenda kunoba muriwo. Ndakati ndataimira ndikaona kuti zveshuwa vanhu vainge vagere padhuze neapo pandinogara vainge varara vose. Ndokubva ndazonopinda mugarden revamwe sekuru, but sekuru ava ndevechichawa, vanoita zvekutengesa mavheji nekuhodhesera vanhu vaya vanoita zvekutengesa vemusika. Ndakazoenda kugarden kuya kwainge pandakaenda kugarden it was around 8. Ndakapinda ndikabva ndaba mavheji. Handina kuba mavheji oga, ndakabva ndaba nemadomasi, maonion nemacarrots netwumwe twumapeas. Zvose izvi handizivi kuti ndainge ndava kuzvitorera chii, because kumashure kwese uko ndaingoti kana ndikangopinda mugarden imomo dzimwe nguva ndaisapinda, ndaita zvekunanavira. Ndobva ndangonanavira mavheji aya ndobva ndatora ndoenda zvangu kunobika. Asi musi uyu ndinofungidzira kuti wainge wakanyanyisa kupinda mumusoro, because ndakabva ndangoti chichawa chei, chichawa chenhema, tibvirei uko ndichitopinda mugarden muya. Ndikabva ndatora mavheji, madomasi, maonion nemacarrots nemapeas. Ndasvika kumba ndakabika ndikadya kwava kurara. Akazoti ava makuseni ndakabva ndatanga kugadzira peas
mapeas nemacarrots kuti ndinge ndichibika nerimwe raisi iro rainge rasara mumba. Ndakagadza zvinhu izvi ndakuda kupindura mukoma pane zvakangoitika, because pandakanovhura poto iya ndakatanga ndaona zvinhu zviya zvichinyatsokukwata mune zvakanaka, but ndo pandakabva ndaona kuti raisi riya rakabva rashanduka rikabva raita green mamba. Nyoka iyoyo yakabva yazara mupoto. Ndakabuda mukoma ndichimhanya, ende umwe wandakadana uyo wandakaudza chokwadi icho chandainge ndaona mupoto, munhu iyeye ibest friend yangu, akabva auyawo ndokubva avhura poto iya, but takatoita zvekutovhura poto iyoyo tichishandisa chimwe chitanda because inini ndainge ndatoona green mamba mupoto. But akati avhura ndokubva ati ingawani hapana kana chandiri kumboona mupoto. Iye akabva afungidzira kuti ndainge ndatenga mbanje dzainge dzakamixwa nezvimwe zvisina kunaka, ndokubva angoti handiti ndakakuudza kuti usatenga mbanje kwa name hidden. Mbanje dzeikoko vanodzimixa, usapota uchidzitenga mbanje idzodzo. But mukoma ndakambofungidzira kuti mbanje dzandainge ndasvuta kuti ndidzo dzainge dzakonzeresa izvi, because ndainge ndava kusarangarira kuti mbanje dzandainge ndakatenga nezuro apo pandainge ndiri kubhawa ndadhakwa, mbanje idzodzo ndainge ndadzitenga kubva kunani, ndainge ndava kusanyatsokurangarira. Asi ndakati ndaregedza kuputa mbanje dziya dzange dzasara mumba mangu, ndokubva ndaenda ndikanokwereta dzimwe mbanje kune umwewo mudhara anoita zvokutengesa mbanje muraini redu. Ndasvuta mbanje dzake, asi dambudziko iroro harina kana kumbopera. Ndinongoti kana ndikangotarisa pandinenge ndakatarisa, nguva zhinji zvazvinoita kana zvinhu izvi zvava kuda kuitika, ndinongoramba ndakangoti ndee pane imwe nzvimbo iyo yandinenge ndakangotarisa. Pano ipapo pandinenge ndakatarisa hakusi kuti pane zvimwe zvinhu zvinenge zvichiitika ipapo, asi ndinongokaruka ndati ndee unokwanisa ungori muti wandinenge ndakatarisa kana kuti imwe motikari inenge yakangozvipakira zvayo. Asi zvinozoitika mukoma, ndinokwanisa kuti ndaramba ndakangotarisa muti kana kuti motikari inenge yakazvipakira zvayo, ndinobva ndatoona kuti pamusoro pemotikari iyoyo panenge paine green mamba, kana kuti mumuti munobva mangodona green mamba, ende green mamba iyoyo inobva yatanga kumhanya mukomanashi yakananga uko kwandinenge ndakamira kuti kana kuti uko kwandinenge ndakagara. Mukoma pandakaona kuti ndava kungoramba ndichingosangana nezvinhu izvi zvandainge ndichingoramba ndichingosangana nazvo, ndakabva ndati plani ndeipi panapa, ndokubva ndazoenda kumba kwasekuru vaya vechichawa, but ndakaenda kumba kwavo huri usiku. Shungu dzangu dzainge dziri dzekuti ndinge ndichikumbira ruregerero. Ndakabva ndavakumbirawo ruregerero mune zvakanaka, but ivo vari kunditi sei wafungira inini kuti ndini ndino nyoka iyo iri kukuronda, wakabira vakawanda ka sezvauri kutaura, chitsvaka ka kune avo wawakabira, kana ukatsvaka uchawana ari kukutumira nyoka. Ivo vakabva vati ndikaramba ndichingodzoka pamusha pavo vachandirova, because ndiri kutovapumha uroi, havana kana chavanoziva. Vakati kana ndikaramba ndichingotaura vachaenda kunondimhangarira kumapurisa, because zvinhu izvi zvandiri kutaura zvinokwanisa kuzotovakanganisira bhizinesi ravo kana vanhu vakaziva kuti inini ndiri kuona nyoka. Ndichiti nyoka iyoyo ndakangotanga kuiona mushure mekunge ndaba mugarden ravo, vanhu vanozogumisidzira vava kusada kuhodha muriwo kubva kwavari. Saka vakati nyaya yako iyi kana ukaramba uchiitaura ndinoenda ndikanokumhangarira kumapurisa. Mukomanashi, inini zvangu ndiri kuona kuti sekuru ava vanoramba havo kundibatsira, asi nyoka iyi ndinoziva kuti ndeyavo, ndibatsireiwo ndatambura vedare. Zvandakaita kumashure uko, saka inini neshamwari yangu takati tigere tichitaura mukomanashi. Then shamwari yangu akabva ati kasekuru aka kanojairira, kanoda kurohwa mani kasekuru aka. Asi mangwana acho makuseni shamwari yangu akabva auya akabva ati unoziva kuti zvakaitika shamwari nezuro, ndakangotanga kungorota kasekuru aka kari kuhope kwangu, but kachingondidzingirira. Iye akabva ati usiku hwose angorara achingodzingirirwa, but iye anoti paakatanga kurota akarota sekuru ivavo vachimudzingirira, but from there on haana kuzonyatsokuona kuti vamwe vanhu vainge vava kungonyuka musango vachingomudzingirira vainge vari vanani.
Hey, vedare ndo meseji yandakatumidzirwa namukoma Vedu ava. Hey, zvakangoma hazvo Vedu we. Hey, I hope kuti audio iyi ichazosvikawo kuna sekuru ava anzi sekuru muchawa. Sekuru muchawa tine nyaya dzatinoda kuti tinge tichizombokurukura. Kana mukazonzwawo audio iyi namba munongotorawo mozongotibatawo tizombokurukura. Vedare ndo meseji yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma Vedu ava, asi please ngatitaureiwo navo mucomment section zvekare nasekuru muchawa ava ngatitaureiwo navo mucomment section. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so anzi makadii zvenyu mukoma Nashi, isusu tiri mhuri inobvawo kumberengwa iyo yasangana nedambudziko mushure mekufa kwaamai vedu avo vakabatwa senhapwa nababa vedu mushure mekunge vastroka. Amai vanonzi vakashungurudzwa nababa kusvika murufu chaimo. Isusu takabarwa tiri vaviri, takati takura takabuda kuenda kunze kwenyika kunoshava kuti tikwanise kuti tinge tichibatsirana nababa naamai pamusha. Ndipo patakatanga kunzwa kuti amai vedu vainge vachirwara. Takaita zvose zvatainge tichikwanisa kuti amai vedu vange vachizokwanisa kurapwa tichitumira baba mari, asi amai vakabva vanzi yainge iri stroke. Tadzoka pamba shuwa takazouya kuzororo raDhisemba. Takarwadziwa nechimiro chainge chiina amai. Takati kuna baba, tadii taita kuti tikutsvakirei munhu uyo anenge achipota achibatsirana naamai, asi baba vakabva varamba, vakabva vati vanangu inini ndinozvimirira ndoga nemudzimai wangu. Takaenda zvekare kuJoni uko kwatainge tichishanda zvedu tichishava, asi tainge tichitumira mari mwedzi woga woga. Isusu hatina kuziva kuti baba vainge vachitotora mumwe mukadzi, ende vaiti vakatora mukadzi vaibva vatopinda nemukadzi iyeye mubedroom umo mainge muchirara amai vedu. Saka hanzi zvavaiita baba vedu, vaiti kana vapinda mubedroom imomo vobva vabvisa amai vedu pamubhedha, vobva varadzika amai pasi, vobva vazorara nemukadzi uyo wavainge vachidanana naye pamubhedha. Chinondirwadza mukoma ndechekuti mukadzi uyu anotogara musemuraini nesu, saka hatichazivi kuti mukadzi uyu kuti ndiye akazoroya amai vedu here, because why ainge achiita zvivindi izvozvo zvekuti anotoona murwere achiburutswa kubva pamubhedha, murwere obva aradzikwa pasi, iye obva aita zvivindi zvekuti ange achikwira pamubhedha pemurwere, obva asangana pabonde nemurume wemunhu pamubhedha wake, iye murwere akateerera. Handizivewo kuti amai vangu zvose izvi pazvainge zvichiitika ivo amai vainge vachinzwa sei, asi ndine dzimwe nguva dzekuti kana ndikagara ndikatanga kufunga amai vangu ndinongoti Mwari, dai hazvo makangoti panguva izvi zvinhu pazvainge zvichiitwa nababa vangu, dai makangovhara zvenyu nzeve dzaamai vangu kuti vasanzwa kuti chii chainge chichiitwa nababa. Amai vakazorwara zvainge zviri very serious, kwava kuendeswa kuchipatara uko kwavanonzi vakazoburitsa nyaya idzi mushure mekunge vava kufa. Zvakaitika hanzi ivo amai vakangotanga kungochema vachidaidza vamwe sisi vavo, saka sisi vavo ava vainge vari kuzvishava nepanguva iyoyo. Asi zvakazoitika mukoma, kunyange zvavo amai vaitorakidza masaini ekuti vainge vava kuda kufa, asi havana kufa, vachingoti ndiroda kuona mukoma wangu, ndikuda kuona mukoma wangu. Saka ivo amai guru vakazokwira kubva kuzvishavane vachienda kuBulawayo. Mushure mekunge vazosvika kuchipatara kuBulawayo, amai vangu ndipo pavakazofa. Asi ivo amai guru vanoti vakaudzwa nyaya dzose idzi naamai vedu. Mukoma Nashi, sevana zvinhu izvi zviri kutishungurudza. Hongu zvinhu izvi zvatova nenguva zvaitika. Zvose zvinhu izvi mukoma zvakaitika panguva iya yema-lockdowns. Saka uyo ainge achikwanisa kuzoona kuti baba vari kubata sei amai vedu painge pasina. Isuwo tainge takavharirwa tiri kuJoni. Chedu chatainge tichingogona kuita ndechekuti kamari kose katinenge tawana tobva tanotumidzira baba kamari ikako. Saka baba ivo vainge vachiwana mari iyi iri kumaranzi, vobva vangochinja, vobva vashandisa mari iyoyo. But mukoma mari iyoyo
yainge ichitoshanda pana amai ivavo avo vainge vachidanana nababa vedu. Amai ivavo pari zvino vatoriwo nezvipfuwo, saka amai guru vanoti zvimwe zvipfuwo zvakazotengwa naamai ivavo hanzi mari iyoyo vainge vachipiwa nababa vedu. Pari zvino mukoma hatichazivi kuti chokwadi ndechipi, because kune vamwe amai nini avo vakazouya kuno kuJoni vainge vachida kutoonawo vana vavo vari kuno kuJoni. Mukunotaura vakabva vazotaura neimwe cousin brother yangu, ndokubva vazomuudza kuti pakavigwa amai vedu isusu, hanzi vakavigwa vakabatiswa banga nehama dzavo, asi ivo amai nini vakabva vaudza mwana wavo kuti haafaniri kuti ange achitaura nyaya iyi. Mukoma inini cousin brother yangu akabva azondiudzawo akati inini ndo zvandakaudzwa naamai pavakauya kuno. Saka mukoma, nyaya yakadai hatichazivi kuti isusu sevana tozvifambisa sei, pachivanhu chedu zvinofambiswa sei, toudza baba here kana kuti toramba takangonyarara. Tiri kukumbirawo kuti munge muchitidzidzisawo kuti zvinhu zvakadai zvingafambiswa sei. Sevana hedu hapana chatati tasangana nacho, but nyaya iyi mukoma, kana ndikangoifunga nezvayo inogara ichingondishungurudza mupfungwa. Hei vedare, ndo meseji yandakatumidzirwa ichibva kuna Haiti. Hei, kuviga munhu hanzi akabatiswa banga, zvinorevei naye vedare? Haiti ari kukumbirawo kuti ange achidzidziswa nemi vedare mucomment section. Please ngatitaureiwo naye mucomment section. Vedare, ndo mamessages andanga ndakakubatirai. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.